Hospital jera sere. Aiwa se. Because akagoteregwa nzvimbo zokusenga. Akagoteregwa nzvimbo zokusenga. Chinogotana ngachizonzwisa kuti kamwana. Kamwana ngachitati ndoka munina kangu. Natoti kamunina kangu. Ya, to tena right. Apa. Let's open it again. Wakaisa baniki kiri majitengi. Ende ashando azhinji vemaina ndogare mumu. Vazhinji kubhadhara rendukutown. Vazhinji muno. Angobva pachidai. Ende ivo vanotaura havana kokubasa kuzongara mudhuze. Mudhuze. Uyatodzende mura wena. Kane zvivindi. Vamwe vakati vakafanika kumusoro kuground. Vakavaka mumazivisi romuchaiwo. Vanoya chipazigwa we. Zvidhumwa nemagredha zvichiwira kana vakuuya havachakupi havazopiwoninga munongokari kana apinda because vanenge vakakudza kuti musavake from the word go musavagarai but don't musavake mapermanent structures isai mashaki isai mastop nonsense ekuti tinokana takuti takuya munongobvisa oenda kunotsvaka pamwe pekuvaka kana tinogona tobviswa pana pangiswa kumwe anomaona Majokangoza chidina unenge wakaura waisa matiles waisa magiza unoona pana kuti makandi wasi Jesu Osawaya vanitopani mastand number kana mastand number anenge aripo ya mastand number ungangozongowikawo zvibayirira pakati apa vandoya chikubvisa wapuwa nani vandokubvisa yedu ndo yokupedzisira chaiyo muri wopedzisira padhuze nepakireshi manje kunoku makastoma anouya here kutakishop manje kwamuri kwekupedzisira kochimbire good vakazodini ndiwo vandikureva kupinda nhasi ndakatozopavhara ndakaiti ngandivhare takishop makaivhara nenyaya yekuti muri kure nevanhu handisi kure nevanhu ndikuona kwakaita kusaiti ndizvozvo ndatozviona hangu pabusiness wise hapanyasi saka topinda nepa topinda nepa hapana panopindika haipindi mukati svigai totsvaka pekutopaka ite topaka kugedhe gate 10 apo ndakaona ngapaite pamba zaandisaendaisa wainofa kusvika kunoku waya tochizoisa gate kusvika kunoku ndekwenyu kunoku apa ndichamuratidza matena taburuka vachamuratidza kumumbindedzani manje futi kunoku zviri kunoka nenguruwe nembudzi zvese zviriko nyatsoita kumusha zvako nyatsoita vakutoziva kuti kunogarwa mumba bozi kungobuda unosangana nenguruwe yakumanyisa dzemusango here mawatogwai kana kuti dzevanhu dzinenge dzevanhu but dzotyisa dzeblack dzeai ndedzemusango idzi iyi ndikatoibata totoikama mukaka yakabva kuzvara izvozvi veibata ngaikama munhu achirega ichifamba kudai ndongoipinza mugedho ndokama ndoiregedza napedza kukama manje patakishoma pandopaya pamavharirwa apa ndakandivhara ndo pavakukuvadzai manje panyatakishop kuti mise takishop but manje ndotozoona maybe January ndambobva ku orai zvino stoku modi mufanohlai stoko imwe ndakaisa kurifara kaga kune imwe takishop iya yepafarapa imwe ndakaisa wako imwe yacho ndikati chiri hai asi hakuna matsosere kunoku ndiona sekunge hakuna kunoku zonapa vakanyuwana komai comfort muri sei komai comfort asi kuno kuri nani chaizvidhani kuyako kuno kuri nani una mukozotisirawo vheranda kuti tikauya tigare pashi panze manje mumuda hatiri kugara mumba isina comfort ndo mutori nemvuri manje comfort tinoda kugara pashi Jessica, comfort.
Marisa. Esse cani Comfort. Esse. Esse Comfort. Comfort molo. Molo Comfort. Jeje. Iwe. Kufungizira. Mwedzi wese machiri mudikika. Mwedzi wese angatobhotika ngamwe asangachita kuzo. Anozojaira nevoice paya kuti ndemo vaya. Hesi kani Comfort. Hesi. Akati akadongorera bamuni wacho akadongorera. Hesi kani. Hesi uright. Hesi kani Matthias. Ngiri right here vana vane tsika. Dai mudzise vana venyu tsika imi kudzimba dzenyu. Onai vana vari kuita kupfugama chimhorosa vanhu. Vana venyu vanomhorosa vanhu here kudzimba uko. Mwesa yenyu muyati. Aiwa kuno kuri nani select. Chero zvitaksho bhazi zvaramba munoita zvinhu. Soja ariperegwi soja. Iyo zvizvo zvimaka imi makatongwara musati moita sei. Ona ndichijaira vanhu ndichika. Jaira vanhu. Majaira vanhu kamupinda mutaundi kunoonda masichkenyu. Muchitoziva kuti imi muri muwe muno kamanje mawe muno. Motofamba nebhegi renyu goti toto zvoimuchitengesa. Muchizokolekta. Musambo hawa. Ndapa mune machine we-airtime. Mune machine we-airtime. Magetsi nechichi magetsi enyambodari but airtime. Vanontoda airtime. Nedishi vamwe vanenge vane madishika. Kuno ma-TV zvanaka kani. Zvanaka kuno kuri nani kunoko. Aiwa kuti waibhadhara dishi uchingoona kamwe manheru chete 1 hour chete nenyaya yemoto. Dishi apa unenge uchibhadhara mwedzi wese. Havachisiga vane nazvo kuti hesi. Hesi kani Comfort. Hesi ibe. Hesi Comfort. Hesi Comfort. Ndandichovhunza baba Comfort ndikati Matthias haasi kugwa hondo here godo because akangobvutigwa kasekuseka hana pressure handiti aiwa kamfesi saka yakatega nteverawo ni mwana wedu andogara kuna vamwe ngotorai mai Comfort ndo chipo chenyu muzati zvinhu zvatinopiwa papenyu zvakasiyana anoona munogona kuda kuzvitiza kana kuzviramba but munongodzokera muchingwani kwamuri papo panzvimbo ani munati iko zvino wangouya badodai pano pamwe munotori nemaoko acho kuti one day muchavhura orphanage yevana vanofirwa ava muchichengeta zviri mamuri pamwe ndimai vacho vanenge vachipushira kuti ndaikoko achitopushira ri kumusoro kuti aiwa you are better ikoko kuna bhururu kuna mumwe wako kuya zvino baba vacho mato hapa freedom manje modoona manje mushando wakwana nemukadzi vatora vana vose vave kuno avo aiwa vana kuti vagare kuno kuchakaipa hapanaka ivo sababavo vave 1 vakapota chizongoza kuti vana vangu vari kupi vari uko zvikuru chaunga chigara nacho icho ndotumirawo chikafuwo chino vakatengawo uku vana vangu vaipa vawanirawo kwete kuzobva vatokangana kuti go tokutiri vanhuka tinogona kuzviita tinogona kudaro kuti vanhu vari safe ikoko kwavari ikoko hapana pamukazodya mukavanyima kazviti baba vacho handibabara ndai munhu wechirume asa muvarume vanoda vana vava vanokiya vana napo ndatokudza ndingati pamwe mainda vane vakabvisa uko vakati chindako pane venyu ava vakatozvara vanogona kushaya wana noti ndanozogona kutozokuchengetai mukatozochengetwa naiyeyu kana naito chichi kuti aiwa ndimai vako vakandichengeta ndafirwa ini anoona venyu vakutita mapenzi zvinoitika paupenyu hesi Comfort akanga chisimbe hesi Comfort pamamunhu vanoda ai kwandisanganiko kangodewo zvamangodya izvi zvanongodyawa zvinokuera ndorega zvirega yagare navamwe hazvina plus iye Matthias anenge awana kubhuruka Matthias anenge awana kubhuruka unongozosvisigwa ndeuva zvinoda kugara inyu mega pachitauro penyaka
ndorumba nawo. Manje kuti ungapedza tomanda asati akutamanda. Bosi akatotamanda unenge wobuda nawo ichi. Manje kurodhukwa. Chinobuda kuna moto dzakawanda. Anditi moisa fence mobvugisa kana kaslab ekuti anongo kambera wachileko. Kambod. Ko pingi akasara uko kako. Akapinda ere paya. Akapinda. Onde ugara paya. Pingi yaugarapo. Zvakaoma achitei saka. Arikutofona zuva nezuva nditsvakirei ndidzata. Kutsvakira kugarako. Kuno. Saka chero ndikatsvaka zvakafanana because vakazodzokera nemunhu wake zvane munhu wako anogara naye. One murume wakugara naye. Wepi? Wekuko kuizoizo. Saka zvinozofamba sei? Unenge uzoya nemurume uya kuno. Nditsvake vanhu vachibhadhara kuno kuti vazobhadhara nemunhu. Asi murume wacho mukadzi. Kumba. Zvonetsa. Zvino pamapingi unenge uchigara naye kuno. Kuno. Ndoro yepi kana kuda zvanoti ndida kutsvakire ikoko. Kuna anenge ugara nemunhu wake kuno. Kwe munhu wacho adi mutengera nzvimbo. Anda nezve. Unoshanda security ndiye wakatozoisa mari kuti vaonovisa stock mushopu. Vakutengesa mushopu. Zvakagona. Akangwara akatiza zvakanaka kana akutora tekushopuya akagona. Akatogona. Zviri nani apagara pane makastoma paya. Makastoma enyu. Iye ngachishinga kustoka manje. Ndichotodiwa kuti vatenge fridge yehasi. God, vanotenga vangadi. Hapana. Kambodi iwe kwaiuya kwaimhoro nemadhayarizi uko. Kwaimhoroko. Kanzi mhoroko. Kanzi mhoro nemadhayarizi uko. Iwakani tarisa uko comfort yellow bone tarisa uko chakura kanende chinongunakidza kachicheni anditi apa chakasimba mukundana chokusikera chakasimba Fanda orange neko. Chakasimba. Haya. Ndatenga madrink tu fanda orange neko. Meka bada ndiletwa zvinhu zvimoti. Ona mama. Mazana manana kusimba. Naimi yenyu naimi. Mafutira chawaspida asimukanisa kuti mai ndinoka kujimu every day my comfort. Ndina zvafika. Ma extender. Imi da extender. Marina nina. Extension. Sisi wasara nasi. Ndakobuda wasingazivi. Ndasaya korargo. Alright sere. Ndakobuda wasingazivi. Mera sambai. Ndandibude. Zvine zvane. Udai. Ndiko zvandanyanyisa. Amsani masimba kuti. Matete chidorofia. Kwenda nechidorofia. Musadaro bamini musandidaro sere. Karaman. Undiponi. Chikuchudya. Piece of my initira John Cat ndandinyanyi kuita zvinhu zvakawanda ini. Ndinodzana ndiresipa ndakuonda ndikandakuonda ingobata ifoni yababa musasara minda kuvula diet aya. Idlai zvinonaka musiku wauya moba phone. Movhura. Mangwana tosuma wakaonda. Unofuma wakaonda. Zvinokubata. Taita kugara edu paveranda. Taigona kugara apa panogarika apa. Apa. Ndamache apa. Zvese. Matiza sisi anoda mwana kudaro. Damutiza dai atina kumbozanga dai atoti ndida kuya ngedai atoti anhu vanofana kugarira ari mukati. Yesikani madhayari sekai tiri kukuvhairira isu tiri kunoku. Muri sei? Panzeno basa.
varanda tapinda nguva yekupisa kaura uku kwakaningirira kuri open uku Mai comfort vana vama kwavasipesa seya ushu neuyu na Matthias na Weston uyu nguwa 18 oh hai na May avari kurodhawo wosa apa pane umwe warugara uku pana anogara wosaka muzisa fence anditi muzofenza kuganura nake waitotaura zvekuti zvoda kupasi yaone mastendi akawanda ndiye akandikatira pamabosi yangu inofanira kuperera kurodhi ikoko alright saka iye waitotaura zvekuti undozotopapa kana zvapasa nochasiya imotora pose hanzi vakazotama here tiri kunyuwani kunemi asi nai madhairis musapenge hamusora tiri kunyuwani isi tikuita housewarming pano nhasi tikuita housewarming titori kunyuwani taridzai view zvakatosiyana tedzei nekumaseri vanyatsona zvakatosiyana tiri kunyuwani isu tiri kubhorodheo brooks nai tiri kunyuwani kwanga kwakanyanyisa kuti macrime kubachi kuno kunenge kuri nani mona tichero kunyarara kwakatinyararei hakuna fanira uko noizi wese munhu mwamuka sei chete kuzogwa papo kuti ubata webayana nevapanga pako ipapo kwandikwe violence asi makatigwa zvakanyasha zvakanaka kubva zvakanaka ndakakusvika mungotama musina kumboatakiwa kuya ininatinadzezvichikuya kubvira ndofamba nefuti yangu mumota nhasi ndosvika kwakafanana nokuya kuti everyday patisingobva kuba kweito kuti aingovhundusikwa madzoka futi minoti matichambo yangu pakwezibhireti kubva kumusoro kukwabaikamfotu ivo vanhu hamunotoziva autouri nekuti ukataura unovingwa ndiwe mangwana unovingwa mapurisa nguva yasvika ngofaikafaika noti that isina chitaona tinachataona ivo chizokupaiwo kati kana mati hatinachataona mapurisa anorohwa nemota dzinopiswa aiyo munozati kuno kwasiyana nechii kuno kumikuku iyi ndeyemaini vane maona ndeyemaini vagari vanoshanda muno mumazhinji vanoshanda pamaini kunozoyawo vamwe vanozongopfekera usemi kudai but the mostika vanenge vanozorisaina kana kudii but ndeyepachi pamaini saka pari triki panonetsa ipapo chero pakanzi pakuvara munhu izvozvo ambulensi inosvika ipapa izvozvo handitika aiwa ishoma zitashoma sekuti maicomfort muchasurikigwa mama jaira kukona vakakombiwa nevakadzi kuyakuya kwachingouya muchatosurikirwa chaiko kumbosurikigwa chaiko paicha competition apo ari pakati perodhi uyo magetsi aripo handiti magetsi aripo kunoku kuri nani kuno chirunguzvi magetsi ariko chero mvura iri vanotora padhusi zviri nani vanongotsvaka mapaipi vodhonza yobva yapinda muyadhi mavo asi zviri nani ipapapa itoripo paipi apa ine mvura apo apa makavhara apa uko kune tepi uko kuyadhiyo kumberi kwesito kunonzenzi okay but hamenoti yakatsikwa nemota apa vakashaisha kuicherera isi kubudisa mvura manje yakabloka tsvakaiplamba anokuda kugadzirira yapo chakagadzirai asendaona mukana sinzi muchita kubasa kwenyu ndikatongowana mukana chete chienda imona resiri comfort unochida kuendawo kuku handiti unochida kuendawo comfort ona tsisi vako comfort iwe hanzi koshamwara mai comfort uya ane nyaya yaari kupi akasara kumarokesheni isayogara kubhorodheo akasara kumarokesheni pingi
ndoko akasara isaye kuno kumadheudhu kwakanyarira kuti zi kuno kumadheudhu ndoko atave Pingi akasara kundiye kada akaita take over tax shop iya ndipingi aiwa kuno kuri nani vedu vechera kunyarira hona nhasi no noise kuti si akanyarara kuno kwakanyarara mujatisa pamuedzi kuda kuzvara futi mwana akanaka zvara henyu handi munochengeta zvara ini kwakanzi zvara nai mwana semuchuchu yegungu zvara nai zvarai chiri cute chiri smart comfort smart and clean komaenda chikoro inda chikoro chacho chakasara ikoko maiwe chiri picha kuno aiwa inikoko chiri picha kuno kuputsa nengi kungakoichi apa paniki pasondela pane chikoro ka sondela iri kure pasunrise apa maybe pasondela iri kure than sunrise aiwa mataxi ekusunrise ka anotenderera anotobvaila aiwa vakamfoti ivi ukabva pamashopu patatiriwe pai pamashopu patapinda pai pamataxi pai handi pane mashopu apa mukabva mashopu pai mukangopinda irodi yamakadai soko muntu unosvika pasondela padhuze hakusi kure tambonanotamba nechibhou ndaiva nechimwe nechibhou saka tambonotamba pasondela apa ini sondela utasaenda tombona zako ndofunga sondela aiwa kana pane chikoro apa tainotamba pachikoro ipapa pane netball iripo pane netball ground iripo pachikoro apa tainotamba apa pane chikoro chiripo apa taenda zvokunotamba tiri chiteve necommunity ningirikiri yedu yebhora izvi tiri vakadzi tichiita zvekutraina bhora kuno kumungosati maground mahara saka taitoinda tichinotamba ikoko tichitochallenge zvimwe zvimatimu zvekokoko pamusorai aiwa umikoko iwe chada kutotanga futi kuti wani kutoona kuti vanoenda papi chikoro zvazvo next year hanza pana tea oro coffee tea coffee yekuti asekupisa singaiti kuno kuti awane kutsva sakutohuchera ma plus 44 era ma plus 44 vave kuchando ava vave muwinter isitafuta makokokora kuno kwamene ikoko mamikoko imoda kokui chatora mashuma aiwa iporridge yakamfort katika akuinda ave neporridge manje ave neporridge kandikamutengera porridge yedu kati mungomutra yawo nestamwe mungoona kuti unofa unodla danona kudla anodla mapampas madhaipa tatambochova anochovha akawanda ndikamboti ndonokei kuya munhu aanenge achichovha iwaye ari kungochovha nanhasi madhara mikaka mafuta ekuzora nezvakomendi komendi vakati vavarira baba komendi vanenge vanomudedza kuti komendi kana tisipo atisipo anenge anonzi komendi mwana wekambocha anozodedzwa nesu kana tauya comment section haiti inopisa comment section indururani dzoga dzoko sawewe comment section yepazimseleb microphone izinde dzimiti handimanditi kwaenda kuputika saka ndati zvamati vanhu vamutirevesa saka ndatongonyatsoona kuti ndodzidi hadzichakwani kana kukwana pamene pane zvidi zvimwe zviripo zvendechezvimusikana kamusikana kasikana kaunda zuro ndakafamba bhoo wakaziva kunditora muchindi wapandogara paipa but yazoita ezvimusikana zvinyowani
kino vanene jesu abeni chani changu kando wimomu. Oh. Alright, ndijamufonera ndasvika kubasa. Mabhichama ekuvatisane chine chitopu chacho. Mungovatawo kana kuti hamana kuvata naro machira ka. Munongo dai kana mopindawo machira mobvisa. Ari kurufara kacha kushopu. Kuti vati baba. Ndakamubodika. Bhijama futi roro. Maida kuti atore chi? Akaenda kuZinavheri. Alright, okay. Ndichatsvagawo kubata ndomutaurira ndozvimupa feedback. Handipa Zinavheri pahardware. Alright, paya ndichaona ndikabatana because vaya vari kurufara kakuenda handichavabvumidzi kuti vafambe nemabhasikoro. Mucheno wauya. Munozongopfekawo maicomfort. Munozongopfekawo. Munozongopfekawo muri pamba. Maita basa iya vanochena kuchena chaiko. Vanoenda kanya vakachena dai vaikona kuende kanya. Achavhura mabhota. Manje mukaenda kanyipo musiyani munoona papaziwa panapa. Atotsvaga mufana wekusiya pana. Ko vana vai varipi? Vakomana vai? Vataigara navo vari kurufara kaya. Vagara fara. Kunokuchera kupaza kwacho kunoita ngatekuni. Kunokurina. Handakaona kuti muda dhuku ndikati mugosunga. Ndakaona kuti muda dhuku ndikati mugosungawo pasaiti. Mugosunga. My comfort under dhuku sevakadzi vemajeke. Majeke. Ara dhuku rinosunga. Kurutazve mazano mari yacho ishoma. Come forward. Arikuti chaiko. Comfort. Handisi ari kukura. Pamuisa ega mumbasa. Handisi ari kukura. Anotoridza ngerisingaiti. Yesikani Comfort. Yesikani. Zvinakazauya here kuno kupingi? Asati. Ende akutouyike nenyaya yechiwindo. Kaisa takishopu kakufamba kwako ndezabhozi wifamba unofa kuvhara we. Sha. Asa unachauya. Asari kuramba ibvunza. Amusati maiona here izvo. Iye. Handisati. Muna ne boyfriend yake kachimutengerawo. Muna ne boyfriend murume womunhu naimi. Tozati kana nyimbo nemurume munhu pa kutomora chaiko. Kutomora chaiko. Ndikati anoti kana dzakaramka dzakaka. Izvi zvangatombonyatsaona makapfeka iyi. Makatochena zvemuchinda zvemipakirika. Kana waita murume munhu noti mukadzi akachatura murume wake, saka inogara watotengerwa zvaurikuda kutengerwa izvozvizvo. Kana watotengerwa nguva ichiripo. Anomaona. Zapingi vedu ve. Pingi nikisi. Akamanga ake munhu asina mwana. Pingi ka? Munhu anenge achingorihwana achingozvifambira zvake. At least ipapa ake. Saka hatombodi nzvimbo hombe futi anongoda nzvimbo diki diki. Cheche padiki diki pengoda si zvakaita kana avo vari papo navo. Chisaizi. Saka vari kuti mukuku yacho ino like ndikona apa nditi. Pane fence yako yakagumira. Saka apata kwasipinda mukuku apa. Apa panotozi patori nestand papa. Ndozvandiri kuona ka because ndo patakatanga kutengeserwa. Right. Tatengeserwa apo zuva ratatoya tichoisa mukuku vatopedza kuisa nemapani zvese. Wepakresha pakatichada kuextenda. Vakatonetsana vanhu ipapo kunetsa zvokusvikira westand ipanapa akati no. Iwo ndinokuona ndokugara nemunhu. Ngandichikugurira apo uya wakapa pasikazoreketi zvakawanda. Wekresha pasi pake. Wecrash uyu vari kumuti pake pakakwana but iye uri kuti apa ndopada pese kuextenda crash. Ine vana vakanda here crash? Vashoma.
vashoma ungori undlire ngavana vakavhurira vana 3 creche nange creche chiri kutanga okay maybe waitarisira kuti mukuenda kwenguva inozowanda alright atakaende kunotirambirepo hazviite unozotanga kutogara panzvimbo ine mumwe wozodzingwa wagara hazvizoiti mani kana musingasiyi musana panze muzokuisa chitopu chari pamusoro vanochena mazwana vanokutsvagira mbavha vanokutsvagira mbavha vanokutsvagira mbavha akungoita udlire stendi rake rakurisa munhu aikutiza kuextend achiinda uko andionekwa zveti mastendi 2 iyo fensi yake mukona wayagumira uko aiza kuva vanhu vakachiinda uko ungove undlire wako undlire saka motoona kansela momuno so vanosarudzwa nevanhu ameno kuti sona ati kwaizvakatosarudzwa kutoita pamutemo zvese kuti kuve nepisizve kugarike kusina mukansela akungambogariki vanhu vangatakana pavanodira but muno musinzi ndakasvika munhu asaiambozoti parohwa munhu kwadaidai but uko uko kugete uko ikatoita apa zvabatana nehlavani mbavha dzemutlavani dzinopara mhosva dzotizira kuizoizo pese painzi lokudhauni payapa hapana kumbopera doro muizoizvi kabani yese yati yachimwa doro muizoizvi koizoizi doro raiwanipi vane matavheni mukati muyamuya vaitakura vunzo maita basa vanochena nacomfort zvakaoma chete upenyu ndohongoda ari mongoshingirirawo zvichaita makatombogona kubvako first step yohombe chaiyo paya takati mona paya tichitanga kugara payapa mukuku wanga uri payapaya inga chiri chidiki ameno dai chai chiri 2 mita by 2 mita tichitotanga kugara payapa paita zvoko takatanga tingoshingirira zvakanzi ndizvozvo munoita muchibva mukadzi kubva pamunenge mobva muchingodaro muchingoenda mberi muchingodaro panapa takati mutokona madzira ekuti ine chistepenzenzei haibvi anototengesa because hada kuibvisa inobva nyika step nonsense so that inobva mangosara ine step nonsense kubirthday rakamfu zvanzi riko rini ane 7 zvoni musi wa 1 February madhairis achingoti February pakaipa January right ichingoti January chete January mongoisa va 10 rand 10 rand 10 rand 10 rand 10 rand 5 pounds 5 pounds 10 rand 10 rand pamunhu toita birthday toya takawanda musi wacho tokotsvaga kasaturday kanotevera musi wa 1 February toya takatoti one day toya tongomimbirawo happy birthday handiti kocheka cake anditika comfort anditika comfort apa sekuru wacho vaitoti mabhodha akavhurwa timboendeka doro anzi mapedza wardrobe rese kwamaicomfort inini andinambopedza wardrobe akana anditodasingatodzipfeka handikwani ndikuya ndotorawo bhutsu nomwe ngauya atore kana chitopfeka saizi yangu unenge uchitopinda machena kana uchipfekerana neni chete handimazanidzira karopafadza ruoko runopa than ruoko runogamuchira kazhinji is very good kuti upe kugamuchira edu tinozodawo kugamuchira asi hakunyanyi kunakidza kugamuchira because katriki kachona kari mukupa even baby charaka ukangodai chete so zitiki racho vakuru than kudai animona uchipiwa saka nepane triki iyo ipapa but kana munhu akazokupa ungazorambi but iwo kana uchidai so uri kudzvara iwo unenge uchiplanta seed zvichamera nditi zvokura ndika zvakura manje mokohwa kana kuti moharvesta motengesa wakuita mari yako zvino saka zvakangofananawo nenyaya yekupai
unongochidzvara uchibhenga maprayers anongochitobhengawo izvinhu zvako marapafadza ako anongochitozvibhengerawo mumwe musi mwana ubva kuvhurwa dai wawandisa muruma rapafadza chitega nedurure vozarura oduruka manje konzi wakaromba kana kuti moti ndezvake izvi inehema nezvepanext do ifeki life izvo hapana triki yangu hamuizivi hamuizivi chiri kuitika chii esikani esikani kamboti esikani esikamboti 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 ive apa chakugara hachanani vanotoita washeni chakagara uda mukaka wako maikamfoti yaine mukaka wake akudya zvigumo Pinky akachema musi wekupesera takabvako akachema ndikakuindawo ndwe ndida kuindapo nditire plan vamwe vanhu vakatomauti ngatimutengereiwo stendi kukwemukoko isi tikazoti ite vanhu vakazonyatsa igarira pasi vakati patiningikiri Pinga hana uremara guys tinewana totobhadharira mamedical bills ka vanenge vari panguva yekutofa chaiko chaiko tobhadhara mamedical bills todidi tinavo palist yeda Pinky uikamfoti iluxury simutengere nguku kuti ainde kuna maikamfoti iluxury iluxury iwe kandora vafarira ina zura nataura ione mwana iyo vafarira zura vanopfeka maikamfoti iyo vakati ndoda iri ende zvamaikamfoti wedu machena Ana kati aiwa ikamfoti veduwe Pinky munhu wechidiki ende Pinky achida kuti chero chikombana vanhu vakatozvitaura kana zvino kuti boyfriend haana katibhoita zvinhu zviri mupressing zvinhu zviri important vari kurwara apa anobatsirwa tinomwari kutogwara zvitoda naumba mabhodha akavhara kuti timapulani siri kumba simagula isi vanhu vaida kugwara tichiindisa kumba ikoko mabhodha akabva kwewayo vapenda kana imoda kuenda kumba munongotiudza tokuindisai kwete nekumvura kwamajaira uko aiwa nepabhodha nepabhodha munoinda amakuda kuenda inyi kunhingikiri kuodheka vanchiti moda kuenda ko munoinda taitoda December vaida mwana ngava sekuru vacho ndo vaida kuti tiende kumba nemwana kuti vandobike doro ramai vacho saka ndakazovati no December ndiye yakanaka kodoro vanobika kuti vadii kweduka ndo zvinoitwa munhu akafa chivanhu zvekuita chivanhu mobika doro kucelebrate kuti akafa vanzi ndio kumuchema kwacho saka paakafa kunoka vanhu vana kuchema vakachema but hakuna kubikwa doro mopiwa kubikwa doro kurasirwa ndozvinoita kuchipinge motobika kaviri motobika kekutanga mozobika futi inenge yakozi memory kana ndisingadi kubikwa doro zvitoitisvi kana ndichinamadza ndidi doro munoitirwa chechi nyaradzo ndoyamuchiti alright okay takatovati December ndobve tingatombokumbira mwedzi wese okay sekuru mwana vari kupi mai vanzodzi yamai varipi baba avo vapinda manje vanakudastaera yezvimavhendi pasaidi ndemungadei vasina kuda zvimavhendi zviri pasaidi zvozvavasina ndakudzaiava ndevemajeke ava mai kambo ndine vakachena monyepedzeka kazika pampu kenyika rakanaka muchindawo kuchechi ndimoita nekawivi mudenga kana akakagogoaaa vani gogo gogo havangaikwanisa vaidi baba vamai vake ndo vari kuJoburg baba vamai vake sekuru vakura avakura munhu mukuru because first born yavo rimwa 40 something years uri kuPitori first born yavo ko chindiudzai right zvamai vaComfort zvavakashayika nditi vashayika kudaro mwana vakasiya mwana ari achizvarwa avashayika mukuti ana nabhuti vari kunana ndibhuti saka muroro akaramba chengeta muchicheche tototi akasvika kuno kuchete pakafa mai wavo ndisisi vamai vake hallo papa ligai
saka muri kuti mimi vamwe vese havana kuuya kurufuro vamwe vese nekuda kwei why vaiti hanzi lockdown saka lockdown vanonga pafiwa ko yakauya sei ameno sekuru vacho vakatadza kuuya but mota yakatoenda kaviri kuJoburg sekuru baba vamai vakamvoti havana kuuya vakatozouya nofunga nemari ameno vakazoya after 2-3 months mai vavo vatochengeta because mota yakaenda kuti vanotakurwa hanzi mapurisa aramba ati panodiwa permit ko vainotora kantipa pane rufu passport iyo havana futi kuti vachienda kotora permit yavo kuti vadarike kubva kuJoburg vakuhlawo mapurisa kudhipotwa kuti ndodhipotwa kumba vakachizoyasisiwa vakati ndiye atouya ari munhu mukuru itai zviri iye kuti atorouyo futi une kamwana kadiki but hama dzakaoma moyo shuwa akatoti ina handina chendingandoita nemwana kutogara aramba zvinenge zvino akagodziwera chimona akura kudai vanotoda kuuya komuona ngavati mvireka vagara ikoko vachiuya kupi vagare kwavanogara komuona apa vati zvetitumirei mari tomutumira futi isusu kuti muvatumire mari imi kuti vazoona mwana ine mukati mabloka kuti vabloka pawhatsapp vachindeuda kuti mugomba kuzona mwana wavo naimi mwana womunin'ina wavo aiwa ita vablokai ngavagare ikoko vakoma vamai vake vese nanhasi kana vakambosvika kunokwakana kana kufona hako kudai vakoma vamai vake mwana saka vese varimo aiwa vakati tikafona anditika tichanzi uyai mutore mwana saka nezvavari kuavoida izvo zvekuti vangoramba vakadzimawo foni vakadaro mwana akura ari kukura mwana havasi benzi mwana atokura asibe muchazoona zvavachaita manje kana mwana yati kureika handi vanenge memuchita mapicture achimuona vachangizinga kuti tokumbirawo mwana kutokumbira mwana ndo zvavanoita imi matambura naye mwana kubva kure voziva kuti mwana musavape ati ai apapo tinotoramba musatovape minde kupolisi cheko munonyatsa kuva ripota kupolisi anatete vake kana kwatsvagira vanhu vamborohwa anatete vakewo hanzvadzi dzababa vakewo vanga varipo parufu havana vana vanochengeta vatori free but vanatete vake baba hanzvadzi dzababa vakasara vanga varipo parufu veitovaona vana veitotaura kuti isu hatina tikakwanisa kuchengeta mwana wakatsonga tichovatarisa vanhu ava vanotaura kuti havakoni kuchengete mwana wakadai unonese ngoti mwana kangoziya vaikamvoti vachena vedu vachena vaikamvoti machena kani vaikamvoti machena vachena pingi yakufitai machena machena moti mukatora muenda nechimweni mombuya mwakachena fashion show imomo fashion show Paris pingi yagara ikoko ndoradzisiwa shwa nehama dzamai vakamvoti nehama dzababa vakamvota kutya tipaitorai mwana kavagira ari kutokura egles araraga hasuda unoradzikwa here asati abatwa sterekino vanongoramuka achangorara ndamuona hangu zvanga achiita kuti dzaho pedzi achidla muromo achididi achingodei ndanzwa kudaro ndanzwa kudaro nasekuru kwaiva kana kudouya kuti kwaiviga iro lockdown vanga vatori kumba vazhinji vaitonyora mameseji pevakatanga kuzwa ndetovaripotera noma mai uyu vari kurwara se votanga utonyora mameseji munhu asitapa kuti ai akafa usatora mwana toda kuona kuti murume iye uchodii izvo ndo zvinhu zvakandirwadza akaenda kuita hama dzacho straight dzaifanira dzakatora mwana vakakwanisa kuita kana 6-7 vaitonyora kuti usatore mwana toda kuona kuti vandii saka vaida kufikisa mwana murume uyu nemwana mwana anachanoziva apa takatora mwana nekumbofona kuti hapapinduri sei wakatora mwana zvitori hama dzenyu senei navo munodei kwavari senei navo munei navo hama dzenyu maingo vaitirawo favor kuti taigara tose kuningi kuhizohizo munhu arwara kuno semunhu amaigarawo naye voda kutokupindura ira kumotopuwa mutoro kanga sina kuroora murume vakangosangana iko kuhizohizo handi munhu anenge asina pedza kurora because anga asati ave nemari imi zvamurepa papa mune vana vose vamakapedza kurogwa makambona vanhu vanopedza kurogwa kune zvikweretu kondesiwa kana mupedza kurogwa zvoibasa rei
chikuru kuumba ukama ndo chikuru. Zvino problem yari kuita vanhu mazuva ano, vanhu vakukoshesa mari. Anoona vakoshesa mari chino vanhu mupororwa munhu apa. Motora bhegi mimi, poita dambudziko amuoneki. Asi bhegi makatora. Anoona. Saka vanhu ngavangokoshesa kuti kuumba ukama. Inanditotozvona nyaya yerora yaitobviswa nezvaitoita. Vanhu vaichongonzi ngavatore vanhu mahara. Zverora zvibviswe izvi. Serious. Nokuti vabereki vakuda advantage. Usaona kuti baba vacho munhu atomirawo sei. Dai vaiziva kuti baba vacho handi vakapesera kare vachakasimbawo vachiri kumusha. Zvino havazvizika kuti utano hwavo wakadzikira. Ndakavaona musuya vakatanga kurwara. Vari kudomwa mapirisi. Kweminoita muchivaudza chinda munokabira mapirisi nemahara. Takanetsana sitereki nenyaya yekumutenda kuchipatara. Acharwara iye murume wacho achatorwara baba wacho. Wakarwara zvokuti ndaitoti ndachaisa kubasa ndienda kostokera shopu. Ndachaisa ndiende kostokera pamba nditomuka ndanga kostokera kwanostokera. Ndiita zvese izvozvo. Kuti aende pabhasikoro aende kubasa. Achawanisha mari yakanaka. Achawanisha mari yakanaka sei. Angasingadi. Saka mukadzi zvinoro imimika saka zvinoita nezvoti mukadzi akatoshayiwa nenyaya akashayika nenyaya yekuti mapirisi. Ngeya kana mapirisi yaripo. Chiro pakaita mimba yemwana kana mboenda kochekwa kana hana mbochekwa. Kusvika pakupondera. Ya ndo zvakamukuvadza. Otoyashira mwana mumba. Ndo zvakamukuvadza. Baba vacho ndakavaona pandakatanga kuona pepeka. Nepandakazipesera kuona pepeka. Zvasiyana ndakavaona. Zvasiyana. Asi kuti vanda kugarwa navo pasi. Vanodazve imi ndimi bhururo wacho. Ndakazama vati. Nokuti mumwe munhu kungoti mvo kunodzipa nezvavamuchinditaura. Azvii. Pakutaudzana tusachauya pano ngutendesa mukadzi kuchipatara. Vakamusachauya pano. Zvaizvimisa zvezvepamba. Vachidaro. Iye baba ivaya. Tikasvikapo kusafambidzana kufambirana kudai. Kutotaka 5 months chacho sikafambidzani but dera akabva kuisa mukadzi kuchipatara ndopa akafona. Wati ukati koko kuende kuuya kuone mbuya kudai. Iwe uipinda iwe uibuda mutauza. Vakauraisa munhu. Saka mwana makambomutsetsesera. Akatuka. Ukakatuka. All right. Ndezvikanguramba zvakadaro. Ndezvikanguramba zvakadaro. Ndezvikanguramba zvakadaro. Nokuti hey, munhu anenge asina mbovhera akabata kana piritsi kana chipa mwana pari triki. Asi kuna mapirisi anonzi anopiwa vanhu vane nhumbu kana kunozvara pari. Mwe haana kurima. Saka mwana akabuda nenyasha dzaMwari. Ngati munhu echirwara iwe uenda kuna dhokita kobhuira dhokita ndipe mapirisi akati kuti ndipe munhu uri kurwara uri kumwa. Ndo zvavakaita. Ndo zvavakaita pekutanga mukadzi otadza kumwa mapirisi acho akati handimadai. Kutotukwa kutukirwa zese usina kumwa mapirisi. Ndaiti dzimwe nguva ndikaona kuti Juba hakuna ndomboende koona ndeibvunza chii chiri kunesa utsanangura kuti waimuzwira tsitse itsanangura pamwe pacho. Pendakazopedzisira kutaura naye ndakatosvika akarara akabata mwana kuti abusimudze mwana andipe waitozvikora utoona kuti Taura navo asi uchiona mafemera acho aendeswe kuchipatara kuti sekuru. Kuti zvese sekuru endesai muchipatara. Vanoti maonei. Zvidetsera ngozi. Kuti vanoti zviri nani. Asi wewe ona wega kuti parama chirechika hapo kuchina munhu. Uzoendese munhu kuchipatara vekomiti ndo vakatoite kuti ngatimse munhu anofira munhu. Stand wewe pakandokuudza kuti kuti mukazira kuno kunofira munhu. Since 1 or 2 days yiro vachi machirova madhoo mwana achingoepo mukadzi echirova mazenge kuti uri kurwadziwa unovhura redio chibaba chine utsi choda kurogwa dai chine utsi chibaba chiya wakadzi wako atotouya totonokatoramba saka kana mukadzi uye kana utsi nyenai afonera mapurisa ozwa kuti afonera mapurisa kwakuvhura kutopinda mumba mukadzi achakoni kana nukuru wako yakwaita achakoni pomaidobata naye akadaro tototsoka mota munhu amuchina munhu tsoka mota munutsinye murume uyanautofa kuchipatara but iye anoenda ndakamuona musiya ndakatozvitaura ini mota muya ndikati baba vakamvoti vasiyana akatora vana asi isusu tisitaizviona kuno chero pandakaenda kotora mwana macho ashaika ndakasvika
chikuru chake chiya chitode mvura ndikati ko mvura iyi ndei ndio yandaimuka mwana ingopiwa mvura havana mvura mumwisavo mai vacho vakambomwisa pavakazvishaika papo kati saka munopa mwana mvura vaimwisa vanga vainani vamwise naimi apa kutotama kutoona kuti mwana wotochema ende ndini ndakabara mwana uri vanhu vanenge vachirwara vanobvumidza kumwisa vana havabvumidzi kumwisa vana kati wopa mwana mvura pomuiti mukakake usiku ndaona dangaiti mukaka usiku akutogomborerwa kune mwana zvakawanda mukaka pamba ranga ratotsemuka roga akatofukedzwa mwana zvakadaro ratoora satosvuka inyasha kati vana vazviziva kuti kamupei vana ini ndini ndakazviona ndosaka ndisingadini ndisingadi ndosaka makandipei vana ndinongoitinowa hazvina basa kana muchida kuzo kachauya oga kana akura uchatsvaka hama dzake kuti hama dzangu dziripi ndoiri ndimakaona zvaitika pamwana uyu mai vachi vachifa mukati ndotora hangu wakandigajiza mwana wotondipa zvichine mvura ye mukati mvura iyi ndii ndaifunga kuti pamwe profita kana chada ndaitomwisa mvura usiku ngati kumwisa mvura kwamukakazi saka ngabika mukaka usiku zvino iye murume china zvaasingawirani nati zvarasaka mukadzi zvakabikwa hakuna zvimwe zvaro zvinoda kuzoitwa zvichada kutonesa vataurire vari kutoita veukama hwavo vachazviita sei ende vona veukama vanototi chero shopu iyaiya chai giya mai vavo ndozvanhu zvanongogona kugwira zvina nebasa rose kugwira zvinakana nebasa rose izvozvo yacho isina chinhu here yakabagwa zvezvonesa saka kwavatori vanototi toda zviri mushopu hamuna chinhu yakavhagwa saka vachatorei voda mazenge moendepi nawo vanhu vanenge vengoite zvinhu ari kure nezviri kuitika usaziva kuti zvinhu zviri kuitika uko zvakakura asi vanhu vakaoma havo vedu we shokusara vachikwira mazenge habva zvakaoma yo saka mazenge acho vakamatira nemadii mazenge zvaka ndiwo angabudisa pfuma ndiudzeiwo takatomboti zuva raivatira mai vacho ravakabva kumochari mai vavo ndobva ndachiti honaika hazviiti kuti vangauya vopinda mumba asi vanhu kuizoizo vakabatana zvavo kana pafiwa ndidzi vakabatana papo vakabatana tochiti kumba uko handi haendi kumarufu mukadzi akasingaendi kumarufu kwavamwe murume asingatenderi chero mukadzi kana kuisa mari yechema kana ndiwo ati kuzimbuka chero vanhu yechema mari aizi kubviswa nevanhu yemedonation iyi komiti yakaramba kati iwo hamusimubhuku saka tokusaseinyoresei agunugara namwe zvakanaka wakanesa kunesana nehama tamuti ngakuvhurwe dhoo kumba vanhu vaende pamba vangewo vari pamba kukuratidza kuti chiini mai vashaika iye akati imba yangu haivhurwi ndisipo iye baba vavo saka vatirine mukonyo udaro zvasingambovhitwa nezvo zviyaasi yakazotosvika pakuvhurwa mani bhozi muinga vochitoti kana wati imba haivhurwi mukadzi achauya kubva kumochari chochimirira kuti mabhodhi avhurwe tozoenda komuchemire kumusha ari pamba pake kana afunge manje kuti bhodha rovhurwa riiripo ai pakazotoende kovhurwa vanhu vochiendapo inharo dzokurwara inharo dzokurwara but baba vaya dei vangoenda kuchipatara kucliniki pane cliniki iri paHlavani padhuze papa ya1 vangoenda kucliniki nditariseiwo asi havadi vatenda kotukana navo papa mama kwenyera vakarumira kunemotesta baba variapo asi vakamboda viti tamungakwenyera vanhu tinemotesta baba variapo naivo esi mamuna nevakawabatirana vakavasika vakatestiwa zvenharo vekorona chavaitoitofamba vaitotisa anga asingamiriko andofunga pfungwa dzatanga nyika
kunga dzisina kumira zvakanaka shotwana manokurumira tindaimotesta baba vanogarapo mosvika wotuka vanhu vanotesta akangotsvaga mwana zvevamukira mumba uyu ivakira mba saka pfungwa dzako ndakadzika naye ndachaisa ndikati ndimbotodzika ndimbotandara navakuru vachionawo mwana ochizotorwa ngoumwe mukadzi mumastendi otenderera naye obva amudzosa akamudzosa wapa baba wacho oisa mubva vakiya tochibuda vakuperekedzai nekuti ndoda mwana zvikazuru kuna mai vava hambai kwaenda mai vava totenderera totsvaga mai vaya uyu mukoma wacho ndiye akazoti ai mwana uri mumba umu zvikazi hakuna mwana chidoko ichi totoenda kuzosvika kune mukadzi akati inga ndube ndakupa mwana ukaisa mumba ai ndikati vakugwara saka akagara naye kwe6 hours haangatozomufungi muzibhozi apa awa chete but utokanganozoti asi vanombotoshowa rudo chaiko chaiko waguma naye unotoratidza kuti ndiri pamwana ndatoona mwana asi kakungoona mwana kana waguma kusongutidza unoona mwana uye wakabata bhanana izvozvo haangaiti izvozvo kutenga bhanana chero mukuru vanotonesana muzi nenyaya yekuti kuti toda kurya switi kuti ndaswiti chanofaa saka akatiza kuna baba vake akati unogara ayo akati chakaomera saka mari chinoiseipi naimi chiduwewo futi chomakisawo masene medu ichi chomakisa masene medu chidhuvetsa zahudhuvedza madhuve edu ari soft isisi nevarume mana dhuve very soft very ndondochitopenga ndondochita benze goto svika pakuzvidzora kuti zvandingopopotera munhu akanyarara asingapinduri yake angonyarara kuti otopesera kuti matopedza mapedza here saka kutaura kwacho anga chendikwawo simba kutaura inovava vakaita seya chipatara haadi kumboona chipatara andazvomishonga yechiboi aizvozvo saka vamwe vanomwa maguchu iwaya but guchu rinotokuuraya musi ero kuuraya nokuti mapirisi nokuti chigwere ichi chivhairasi haridi zveguchu roda zvemapirisi akagadzirirwa izvozvo ekuchipatara chaiyo chaiyo dei vanhu vaipora nechigwere chehiv chine guchu dei vanhu vachingomwa maguchu zvichitotaridza sesymptom akati haigumwa ende vanhu vanozviuraya shuwa vanhu vari ignorant cheko vanhu vachiri sure dei vasina mbofa dei vangu zvindo chipatara dei vakatotanga kutodikava mazana kune vanhu vachafa needzi here naimi kune vanhu vachafa needzi makambomuone mazuva akosi hakuna vanhu vanofa needzi unotofa kana nguva yako yakwana uchingo vanhu vachingomwa mapirisi avo uchingokabira mapirisi wayo vanhu vakwana vanongoenda vachinotora mapirisi avo vachingomwa unombomuziva unombomuziva kuti munhu yanomwa mapirisi achifamba vamungomuzivi umwe unotokutaurira muno muti nditsvagirawo munhu ndodo auye nemapirisi radzika imwana ukatosvika mukatobata mutende kotaura chakatowata chakanaka kurupisa ari bro katozotoita zvototi motende kukomiti mototaura nyaya yenyu motobatana kutoti pana pakatochigwira kutoti mugarire munhu ati ndinoura nokura vakauraisa mukadzi vakauraisa mukadzi hei nemi vakadzi muri kuzviona ka ite leseni kwamuri nyaya yekudzwa unorwara uri mumba uchirova masengi muri vachita hwindo chipatara iwe uchibvuma izvozvo chipatara indauka kuchipatara vedu kana murimo vanhu mucomment section umo vari kugwara muri kubuda mapundu muri kudii please kukliniki uko mahara indai kukliniki uko munongonotestwa nai unosvika nditendiseiwo ropa rangu tione kuti rakamira sei wotaniswa ropa rako kana rakanaka rakanaka kana risina hazvityisa zviurai handitika ndoita sei nai manesi achari kutokubaya iva zhinji cho anenge achitomwa mapirisi iwayo madhokta anenge achitobaya vanhu iwayo anenge achitomwa mapirisi haufambi wakanyorwa kunzwa mapirisi apa handi mazviona vanenge vakadzidziswa izvozvo vanenge vakadzidziswa izvozvo handiti vanenge vakadzidziswa vanoda tiuye kuti chigwere chisaspread handiti vanotoda kuti vanhu vaindeko sona munhu anenge achigwara muchiti kwai chibhoi uchimuswa guchu uri momba murume anokuurayisa akuurayisa iyewo sara kana kutomwa negweseri achiviga pane dzimwe tombosakana dzoti kwai naye ndionerewo munda ona murume wako akaviga mone chigaba ichi chiri mumba mangu ichi chakavigwa murume anenge achitomwa hana kudza mukadzi zvinhu zvamunongogona kuti mameno zvakaitikira vapiwa hameno iye hati hazvitsvaki hane tinodi tinorarama chete kana mufunge unongoitotozoona kwazvinoenda zvakaoma
ndarwadza wa mai vakamfoti nevasina mbofa shuwa akadai vasi nevachitoonawo mwana wavo izvozvo Because vakarwara kwe 2 years and 2 and a half. vakatoite That was long time. vanhu veitofa mimba here kana Zvibaduma. ende kwekuti vakaonda kudaro vachidalula vakaonda kudaro munhu ari kugwara kudaro wodalula kusaba kuita mimba naimi amuhi ndatokuzarikani pamwe pavaitowemba imo machiro varova mazenge umwe murume aitovata navo vakadaro marwadziro anoite mimba murume otogarira kuti aitogarira pamusoro zvino ungadi ayo ndoenda mupasado dzake ndienda mupasado dzake iwoyo ukati mwana wabuda wakadzidzire izvi zvakadaro ndiye akabudisa mwana ndiye akagashira mwanawo dhuve uya andokamutsanangura zvaro kucheka gumvu zvese ndakapa mwanawo kuti akadzidziswa nani akacheka nei ndakapa mwanawo kuti comment because ndini ndakamugashira yakagashira saka comment nekugashira zvopindana papi ndiye akagashira akaita zvose izvozvo akacheka anga sterilizer chaakachekesa icho kuti wakangotora banga akacheka kana chigero hatizivi twakacheka nei mari zviri kurera mwana vanhu kujogu toti mwanawo zvaatoriso uyu mwana ainyasha dzamwari idzi ainyasha nokuti handioni type yayi haitombozvizivi kune chakarambira kubuda chiya chinobuda chevakuru ndobva achidhonza chakapedza 3 days chiri munorevesa ndokuzoenda kuchipatara ngeoperation kuzoita kucheka chaenda pabosheni pasina mira kuti achibuda achabuda usiku wese kuti mwana wangu arwana 9 kusvika makuseni chizoenda makuseni kuma9 ndo pakanzi ndingaendesa munhu kuchipatara chichabuda akagarira kuti chibuda buru mwana panyavira mbani akagarira kuti chinhu chibude chitu chevakuru zvavane nyaya baba vaya baba vaya havacharori nekuda kwei havangamoni mukadzi wavangagarira mimba irwadza kuti mamuna kugarira mwana abude zvakaoma mazviona kava diaris ndimaida baba akamfoti mazvihwira handisi ndadaro madhairis maifona musi uya uya muchifonera baba akamfoti musi uya uya mazvihwira nyaya dzababa akamfoti vakuti ishuru ugwiriya kuti rokutamba vakagarira vakacheka voga chinhu mwana aplika wakodhaya vakachigarira chinhu chevakuru checha kuti chibude chikaorambira mukati voga vakagamuchira mwana vakati kwai mwana unekomenti ndakagamuchira hamoti zvinopindura papi mazvinzwira muvafonere mazviwa muvafonere kuti muchivada ariko vari single ndokazotanga kutorwara chaizvada iro rakabuda rakawanda hapana muzi sakatiudza pane 2 days ya zvakaoma mai uyu vakaona ya vakaona zvisingi zvakawandisa sikana nechikomana chidiki ichi chakaona zvakawanda ichi ndo chinozi chakambotobvunza baba kuti rumbo WhatsApp nani pa ichochi machiri WhatsApp vechi vari pa WhatsApp zvikazi sei wemboramba uri pa WhatsApp baba uri ku WhatsApp nani iyo inoona ameno kubva ipapo manje uyo umboza umbowiwa naye ngebhasikoro tichiruka ngambogara unono unoreketa zvaanoda unoteerera asi vaichibikira here pavaigarira zvichi icho vanobika but ngezvenguva because nguva zhinji agari pana baba unogona kuya kuti unogera baba na10 vati otonoka ndiye vane vakatozilakisa kuti mwana wangu ari safe mwana wangu ariko kumusoro kwari safe aiwa chengeta henyu maikamfoti aiwa chengetai novata kusvika 10 chai pasina mwana chengetai zvenyu vana aiwa chengetai henyu vana chengetai vana chengetere henyu vana vana vamuri kutopiwa zvenyu namwari mufunge muchitopiwa futi namai vacho kuti chii namunochengetwa apa ndihenyu munogara pamuchengeta vari kungokura wani vari kungokura nditakambozvona takauchiona chaiva chinzi chineita chinechi patakauya 3 weeks andi 4 inge chane 3 weeks chasara chachinechi 2 weeks aiwa takauya mai vacho ungane 2 weeks vashaya chinzi akabvigwa manje manje handi ndizvo bamni
kuchinzi vakavigwa mai aiwa less than 2 weeks kwezainzi vakavigwa manje mai vachakava tiri panze mariro achangopera chimwana chakarara panze chipfuura chinzi mai vemwana ve vakashayika izvozvo mai manje takavaviga kuda kwainzi fikira pera here kana kuti chii handiti asi zvino chatokura wani totara 7 months chichatokura wani time chiri kungomanya ende zvakaoma baba vayanikisi ndivaniti vashayira mupanda upenyu hada vakatochengetegwa vana vaivo vatoziva kuti ivo majeko zvinosaiko zvino vakatonyatsa relaxa ways kuzoti pana comfort aiwa vava vachauya nemukaka vatori covered chavai comfort kuchengeta chete vagoya futi nemadhaipa saka mai comfort chauko kungogezesa chete vakatorelaxa kana zvingwa vadaara basa nazvo vaenda vasina kana basa nazvo nabacho vabocha vawi zvaunopedza pawo kwemapambaza kamfoti osaiwa vachida kuti aite ani zvakaoma aiwa chengeta izvo nichakazvikurira chatozvikurira chimwana ichi ai musadira nabo yakwapisa shuwa yazouya samai yachaichaipisa ende kuchapisa isi takaona zvemusawani natuka kuchitonhora zvekuti tikatiko zvaita seizvi korona yativigire izvozvo kutonhora kudai but yatodai kunoenda kuipisa kudai inodarika kunonatekiwa kuri kupisa zvokuti juba tikunzi manamba zarukwira vatodzokera mulevel 5 akumwe akusi chiri kuda mari kwenyika hamai ndinodzokera mulevel 5 kanzi manamba zarukumatikunai pozika ukatarisa dzimwe nyika vakaramba veti yokwira yoda kudzoka futi palevel 5 kunyika iyoyo yetekika pane munhu ari kuteka endetauro naye musuna ishodaro kuti vadotodzosera palevel 5 kozi yawedzera zvisingaiti manamba akwira saka chakaoma chirwere hachichadarika hachona chichadarika hakuna chisingaperi singaperi choshuri unless kana chakauya hacho kuzotipedza tose chaenda nevanhu vakawanda chaenda nevanhu vakawanda asi vakawanda vakurikafa iko zvino vakawanda vakurikafa iko zvino korona handi vachiri mulockdown nevana vaindi kuchikoro handiti zimbabwe south africa ilevel ani nezimbabwe ine malevel here zimbabwe kuti kungonzi lockdown inotoemerawo dzimwe munomu deti veda varamaposa achingobuda achipedza taura neiyo utomuonawo ramabhiriyoni utobudawo ramabhiriyoni ani mazimbabwe mari yacho mabhiriyoni asingatei utobudawo ramabhiriyoni achitaura kuti anga achiti kudii achitotaura kuti zvinoti achitaedza zvinenge zvataugwa naiyeyu stepfather vedu vemuna Zimbabwe dai angoregerwa pakorona itambudzike zvinhu avo muri vene mukadzi avo avona vanotete kuvhakachirana igirlfriend ndaona chipinda vese ichi chikoro chiripi ichi amen handisati makutsvaka nenguva yekuchofamba sindagara panapa iyezo ndo pandatogara masikati nazuro sande chete asi chinenge chiri padhuze chikoro chine uniform yakapfeka mwana asi handi munhu zati ndonguva yekunonyoresa izvo aiwa uyo musikana mukuru icho chigrade 2 icho 2 kana 3 chaipo imi zvomotoita izvo zvinonguve kunyoresa chitsvakai chikoro chona muinde munoisa vana pamunonyoresa kuti kunyoresa vana for next day ndandakavastopa this year because of corona plus pazoperawo lockdown izvelockdown izvo ndakabva ndatama kwandaigara kure chiakumusaka ndoda kuvanyoresa vatange chikoro next day handivadzokorodza pene kuti hapana kuti vangaendera mberi ivo vagara kudai utodzokorodza vagara iyo zvinodopa kutora maapplication ese next day
asapa pakaita zvakanaka kana next year mudzokoro kupi yena kalero chikora kwaipinda kavanzokorodza asanga vasingadzidzi pahoridi palockdown okay zvinoasemba zvinombotaurwa vari kuinda mberi avo vangu achidzidza paholiday paonline kuchitotumirwa mazi homework chero mazi homework kutoti mwana ndoshaya kutamba pachiitwa pamawhatsapp group pamagroup rehomework achimakwa pamawhatsapp ipapo saka vari kuendera mberi ane zvakambenge zvasisaggestora pai kuti government ngaipe mwana umwe nemumwe foni newhatsapp kana tablet kuti vadzidziswe online vozongorega kuenda kuchikoro kusvika December vongotanga next year kuda government yakaomerawo nemalaptop anzi matablet acho vaingotenga zvakachipa ema600 apa mari vanenge vapoya kuti mabhiriyoni ose akatagwaya akaite yakabiwa mari iya yakatobiwa chirwere chaikurumidza kupera nezvasina vana ndi mari yakauya kuti kuchauya ivo futi vanhu vachingoba andifuna vanhu vari kunzi vari kuinvestigate vanenge yekuba mari dzodzidzi pafa vanhu vakati mari iwedzerwa zvakaoma kuito zvingatora vanhu vaida kuzorasamarira ukukako muvarambidzi kana vaida kuita dumping site apa pasaidi pakutogara pano mundaimokanda undai katikati kumunokandaiko nokuti vanopesana dumping site pasire nemari nhunzi nemosquito mungawa kwazvo kwakupisa vapise mapamba avo vanouya vakanda papa mapamba womoti mabhini haipindi kunoku okay haiwa kuno kwakanyarara kuno kuno kwakanyarara siyana neizvi kuti ingadai vadarika vanhu mutemo umwe nomwe unodzitonga zvaanoda ndosaka ndiwe dzitonga dai kwanga kuri kuno kwairohwa mukazirwa airohwa iye kunzisa mukadzi wechipatara airohwa chero mapirisi wayaimamwisa zvenharo everyday vaimika kuti imwe mapirisi uyaimubayai munhu kune murume waibva mozambique ane mukadzi anga akazvimba ichi chimwe chanitozvimba kuti mino iyi atobhenda muromo atobhenda kudai amera chemukadzi atomurova kutonomwadoro kaimurova mukadzi itovhaenda kune mangana masosha ikauya mutora mukadzi nanhasi vagoni akatora mukadzi use nemwana akatorapiwa futi vakati hauchazomuoni vakati hauchamuoni ainge sina basa zvanga nechigirlfriend atoti zvaita mukadzi umwe kwaimurova ainge atoti zvaita hazvo vatondibatsira vatora mukadzi uyo hamurambisi unorova akadai imi zvoa zvisatsitsi anenge achitoti vatete havo vakanditora sesishoweiwaore kuma10 years nechinhu ichocho chiiramba chichikura growth vakazonomurapisa ndi masocial worker vakatoenda korapisa tapedza tisitogara naye vakatomuti uko achadzoki kuizvizvi vakati ivo ndo vachamutsvagire basa mwana vakatogonera murume yakatoti ende maita henyu andi mataanmuzimba here ndoziva chaobva kuchiredzo ene mazimba atorina zvinomunesa ene mazimba zvakaoma asikari murume nadhiwe vakafanana shupa mongoti sidhiwe anenge inobvatorova ero waitadza kuchema kudai voisi kasakasabudi kozinga anyanya kuzvimba asi wairohwa zvakadaro akauya urova mukadzi chiri kwezvichimurwaedza kwenzi nongera zvigugu zviro zvaende kunongera isenga achinotengesa iye zashandi mumwe unoshande unga wagara kuzina zvine mukadzi umwe mukadzi wokuti zvivaingari muzimbabwe zvakaoma azizi matswana manje ndiwo akaona ngati anoda kumataura asvika mukadzi akarohwa kwakazvimba kwakazvimba akakuza mapirisi iyo mukore nemukore uchiro kurova mukadzi saka tamusonge ngatiende kotaura masosha wakayatori munhu ovaya kumutora otoonekana naye zvakanaka
kana foni kana chii. Ngati zvose nemwana. Mwana tichisiibuzwa sara Roma. Ndizvo kana muchiabhiza kuchita mukadzi kana chisikana. Obva atotora zvose nemwana. Wodzoka kumba unosvika weiti kuti wauya nemukadzi. Wozodzoka kumba wezi mukadzi wakatorwa ngemasosha woga. Ndanditara takanorambana kumbera kata chikomba. Ndizvarokachiwa ipapo manje. Ndadakateko. Anosvika chitori. Kana ndinozikana mukadzi wakaenda kunorapiwa nozikana. Mukadzi wakaenda kutosa. Chamoni. Wakatonzwa kumutera umwe. Andisvika zvinzi takarambana kudza ngaita chikomba ndozvinosvika zvitaura. Akahura. Ndi vakadzi vari kunzi vanohura. Maikapo chirega chifambe isu. Mamba tapaona at least. Mungarasika. Aiwa. Mungarasika. Atirasika. Vakotoda movha hombe motowando. Ndawa rodi kunoda movha hombe shuwa. Zimahamba akawandisa. Kune mahomba mukati umo chidaisa kune mahambo kwete kutambaya handivaisira matraki. Handapa anopinda mama inu. Saka mahambo ari tishe. Next time tinobviro svika chokwadi. Tobviro svika taona nzira. Tobviro gumeyo. Tobviro svika nevakomana vekwaMudziti. Varoda tizorasikishwe. Tatogona kurasikira mudhuze kuti gara takapinda neapa here kana tatove panapa. Kati mukationa matengi achiti motozoti hai achipfuri matengi neshopu yeredhi rapa. Anditi? Lasikana ndangopindemo mupani pandicharasika. Tatora makakreshi iyoyi ndo yatichingita. Zati kuti ndokupedzisira. Ndokupedzisira kuzasi. Yechifambe isu. Comfort manje harara anyway. Harara iki. Ndozvo kutokombidza kuti wasvika pana rurame ningikiri kana makatogara nyapa dai mave nechinhu machiwaridza kuti achiwata kana makagara nyina baba vekwenyu padza totovasiya futa avarodzokera kunjito ka mudzokera basa iri inototi zvibatodzoka ndochaisa iri inochaina 5 ngativadzose kunjito kasi vati mudzokerera chi5 dzochaiva vachi havavhari ndisipo kuti murungu atendi ukabvarwa ndisipo ndini nemaki munodzoka nepasikoro ndachaisa ndiya nemateksi isikani maybe yasimere uripo wamwa drink ngandimuruke munuya matoyarutsa akafotisitera chenchetokurai grade asi daya rezimbabwe ingadaya grade 4 wodzokera futi grade 3 wadzokorodza mupani wadzokorodza ruviri gosa chikopama kuchikoro ane bhodhi yakanaka ake zonyanyitadzisa kukura aitonaka kutodzokorodza ari zimbabwe utozitoti zvinokuzabva vanenge vachinogarai neshiri dzenyu maimwana chamadya modya mose pane kuti mukozoti kuno motumira muita stress kuti izvo zvinobhaunza kana muri pamwe chete munongoona tora neplastic warisi anorora nedumbu rakazarora kasambe chero takutozamura chamuka ichi takutozamura ichi tanombokutirai tioni vata sirip anorara chamuka yana chibhodhoro chake yana mukaka wake mukaka wamwana chamuka ichi waramba wavata wajara kumuso
Wanamba kuwata? Chamuka. Chamuka acho. Oh. Wakufunga ujayira kubata wega kanje. Uchimwa. Icho. Nyota yanga yarova. Yenda ikero. Nyota yanga yarova. Chimwa. Kwa masuwiti ngoro. Usanitarise mumka kwako. Imamka kwako usanitarise. Be. Che. Nakamkaka. Naka. Masalah kutugia mvua ya mvua. Ma? Na hapa mvua mkono. Kunoko. Mvua naye. Kune. Mazengo. Oh ah. Ono izi. Asikuna mbaya imbuyanyisi kunaya hayi. Yangifana ni chanda chedu chekunoka chinyanyisi sere. Chibata woga tu. Sekubata. Bata tu. Une usimbe hiyo. Une usimbe. Une usimbe ne? Mama bwana bata mu mahaba. Antu nojaiza ni vana ndo vanomubatira. Kona tumweka. Tuone. Bata tuone. Bata. Nonga. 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 Nonga ehe. Nonga. Anasema nataka umpapa richi. Anasema anoja. Ndio saka cha Simba kudai. Ndio saka cha Simba. Nisadza. Naenda tu kufunza ati nisadza ni msupu. Chobavira. Ndio saka Simba. Ndazvora makumu pasadza. Ndio saka afuta kudai. Ndio saka Simba. Sadza hiyo. Mkaka wangu wewe masikati na usiku achirara. Special usiku amasikati ngatoita bottle 1. Icho chichamuno chibotolo chitingotambiwa nacho ichi. Andoshera naro. Chirega wakwana uzvona sadza tani. Andi wakumerengwa pashiye sadza iyo. Wakumerenga pashiye sadza kayo. Atodhakwa nemukaka shuwa. Fast kudai. Ukutoda sadza wadhakwa nemukaka. Uchadi mukaka. Comfort. Wadhakwa nemukaka. Hauchadi mukaka kuda sadza. Chakasimba. Chakasimba chifupi asi chakasimba. Chidhuve. Chidhuve chaicho chifupi asi chakasimba. Ye? Vanotamba voga chingomanisana voga. Ndo vanotambira. Kunawo. Wanenge ari mukati mavo imomo.
Iko baba tinde. Ngoba kudzokera basi. Comfort. Comfort. Comment. Ndakona tistaro shanda panonde. Comfort. Comment. Comment. Tistaro shanda panonde. Comment. Comment. Yeah. Comment section here is in celeb. Comment. Kuma kazodini so searching kulezi Saturday. Ndazongona mati zika so searching amunazorowa. Ndandiruko. Nandiri graft ndakazongopa musikana Alice anakuya mwana ke kuda karwara here kuti ndobva ndango last minute zvikanzi shortage ndobva ndanoita stand in. Ndadzoka kuma 10 ndovhara na 10. Dzingoti dzongovhara idu kuma 11 mapurisa hafambi tsani. Manje munovharisa masinguruzi kuti asawanda. Aiwa, ndapapa sina kamunhu akada kuita take over ndandiri ndapinda pa duty. Makadi kudza muchembere good. Muchembere good. Baba, kamutora bakuja. Fine. Napasa nawo. Mwanangu kweva bijana. Akasiya. Comfort mosara boti tara pa WhatsApp. Gaiti chindo. Iribo. Masara zviripo. Mere. Bye. Tomona yajaya. Akutobvuma kunzi mere. Metias mere. Endizvoko imba gospel. Sizava kuma 3 shuwa sho mungono chi 4 5 motodzoka. Kwakudzoka Zvakoma. Ko kids ribesho. Mapisa. Mene vurema mapisa. Mbona pana vanga vachida kuona face yangu. Vachaziba munini. Vachakuzivi. Vachaziba munini amani. Bye. Takura pasi. Bye, Comfort. Comment ajarare kuti comment. Ukati comment anoresponda. Anokasi. Anoresponda. Ndakustopa. Tepanda kona kwa road kwati kuinda. Panda kona South Africa. Vari kunze. Ndo Johnny Wenera. Tiriko apa pana munhu apa. Apana munhu. Andiji. Vakatokoda undise voza munhu wacho wepo. Ndini kwanisa vanhu. Vona vari munomo kune vanogara kumusoroko. Makomiti acho. Saka munhu wacho haana kubatira wepo ndivo vaifodai vakatanga kubata ochata. Vomuudza kuti okay. Saka yakatowanda nei kunoku. Yakawanda pana umwe waitotanga. Kana chingori nema iyoyo ma 8000 iwayo. Ma 8000. But upasira hapo ndio bakazwa kuti 7000. But hapana kana mkuku pa ground. Saka ground 7000. Iyo ground cha 1000 kune. Kwa mato share 221 mungi. Wosa unogona tenga kukoisa umwe worendesa munhu. Utorendesa. All right. Ya kuno kuri nani kuno. Kanyarara. Kuno kuri nana. Kundopindawo mataxi kudai. Kuya kuna taxi nopinda mukati muya. Kuya. Kana wabva unotenga magroceries ako unobva ukatakura ni? Utotakura pamusoro. Ni bhara. Tekisi watopinda nayo negrocery utokuchaja futi. Nasuri kupisa, yes. Nasuri kupisa kana no problem. Problem nematai chawanenge achitopisa. Yandori nestand yakura futi. Vari pakora ndivo vanonyatsotowana. Vaka. Vanonyatsowana.